Ndakatanga kugara narume wanga wa 2012 tichiroorana, but kugara kwedu kwanga kuri kwekikiri. Vakatanga kundirova, vaindirova vakanditsika nejombo yavo kubasa. Kwakubva ndazotora peace order. Following day bauya bhada kutorwisa amai futi kuti muchitsvaga manhingirini muchitsvagisana mapurisa. Amai bva vatiza pamba zvokutoti amai vakanzi vada topisirwa mumba kuti ipapa itore threat abva atorwa protection order adzimai vanayo. Ini ndikamutiwo chikunenesa chii. Looking for professional home care support for your loved ones? At Sheltering Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives. Pamwana takatanga kugara naye ano mukadzi 2012 vaigara paHarare kubasa kwacho. Tobva kutanga kunetsana nevakadzi. Mukadzi akati amai kwakunetsa kugara ino ndakudzoka tinokumba. Pandakugara naye ndagara naye mumandarini vakatanga futi kunetsana kusvikira mukadzi akabva pamba nekunetsana kwavaita zvokuti inini ndakapedzisira ndakutikana. Imba yaari kutaura izvozvo 17 years ari kubasa. Anoti akauya kumba anokuzikopunza zvinhu ndokuurayai ndokupisirai mumba. Izvozvi mumba macho maakutaura kuti ndikumudzinga paakauya kuzoripota kuno ndomumba maakabuda. Musi iwoyo waakabuda mumba imomo akasiya apunza futi zvinhu achiuya kuno zvokuti anga akatovharirwa izvozvi nenyaya dzake dzaakaita musi iwoyo. Kutobuda akabuda musi wechitatu zvokutoti ndakatozoenda kumapurisa ndakanzi chitombotorai pisi yekuti pamwe pisi order yekuti pamwe mungagoni kugara zvakanaka. Saka inini handisi kuziva kuti ari kuti ndikumudzinga neridzinga pasi. Mwana uyu munhu akura 17 years ari pasi, ane vana vaviri nomukadzi uyu, agoita mwana mumwe wakaita nemumwe mukadzi. Right, mune vana vangani? Ndakaita vanhu 4 yezvine zvindinotiri iye ndokupedzisei. Mukuru ari kubasa kuDRC. Mumwe wachona ari mumwe. Mumwe uya? University. Amai vanorwara here? Amai avarwari vakurwariswa nepfungwa nemukomana mudiki. Nokuda kwei? Kuti anoti akayakadhakwa anovashungurudza pamba paanogara. Paanomuchengeta pana achikurubura poto. Anotanga kuvashungurudza. Iwe mukadzi? Pamusoro ichangamira. Inini ndakatanga kugara narume wanga wa 2012 tichiroorana, but kugara kwedu kwanga kuri kwekikiri. 2020 lockdown ichipera ndopandakaona kuti handichazvigoni. Baba vanorova vakatanga kundirova, vaindirova vakanditsika nejombo yavo kubasa. Kusvika ndaona kuti handichazvikundi. Anosinza basa ripi? Musoja. Kwakubva ndazotora peace order, protection order 2021. Ndopandakazosuduruka pamba pari kutaurwa naamai ndakuzvigarira ndega mudhari wenyu. Ndakabva 2021 pamba kusvika izvezvi baba havazikana kuti vana vanodyei, vana vanopfekei. Kuchikoro chaiko dzimwe nguva ndinobetserwa naamai kana naye baba mukuru vandinava ndomunhu anondibatsira. Saka amire handisi kuziva kubva 2021 kusvika izvezvi ndakazoona musi uno pamusika pandotengesera vachiuya negurukota rakwamama vachinditi ndiri kudiwa kudara. Ndokutanga kuvaona pa5 years dzandakabva kumba. Pamusoro mwana mukomana anga ari basa akabuda uni medical akapiwa package yake bhaisa mari muhomwe. Isa mari yake muhomwe ndopakabva svika kumba kwaamai. Ndakazotofonerwa kuma 2 AM kumba
naamai yakune zvikuita muningi wako zva ndiri kudistroya zvese zvitatu achipwanya zvinhu zvese bva ndaenda kupolisi tatapurana naofisa incharge bva taenda nomutsvaga akandifunga akazova mapurisa achisvika bamba hatiza but the following day aine mari yake mhomwe. The following day bauya bhada kutorwisa amai futi mutsvaga muchitsvaga manhingirini muchitsvagisana mapurisa amai bva vatidza pamba zvokutoti amai vakanzi vada topisirwa mumba kuti ipapa itore threat abva atorwa protection order adzimai kava nayo. Ini ndikamuti wechikunenesa chii zvikanzi aiwa ndikunyingomba kugara ndikati ai kwandirogare ndikunemba yatigare tese pauri kugara ndirikugara mumba mako yatigare tese haadi adaita zvake zvokuti anoenda paakatsuwa nevakomana vanoputanawo zvinodhaka zvii saka akabva akaputa zvinodhaka zvizvi kana kunwa zvinodhaka ndopana achitira noisi naamai amai izvi zvekuti havana zororo nemurumo after musi waakatobva kuno ndomusi wakazobatwa nemapurisa akagara zve6 days kana 4 days abuda mungirini zvokuti ari kudiwa futi kukoti handisi kuzoti musi wano wari kudiwa zvaizvezvi amai akurarama pakutya murumo nemurume yarapo zvokuti akatanga kutokumira munomo munotoivhunguka kuti munhu achiri munhu here. Saka minoti kuno kuodari kuti mutibatsira akatonzi stand iyi vakaenda noapprova kucancel panzi chiextenda pamba pacho necancel abva enda nemari yake iye vachiwirana naamai mangwana the following day yakadhakwa zvikanzi pana ndichada ndidzorere mari dzangu dzese stand yake itori ngiri yake plan yake itoripo vadzorerwa mari yake amai vatora mari yavo mhomwe vamudzorera mari saka ndizoti pokugara pacho ndepaanonyoda right in short munhu wamwari nyaya ndainzwa remwana wangu ndiye ari apasina sandisinotaura zvakati wandei ndirongotaura zvidiki zvinobatika ndogara magara ari kuita iwe ndogara magara akuita nevana yogara naamai vako munhu ngaagare magara ari kuita munodzoka musi wa5 right. Nyaya yepeace order yamukatora neprotection order yamukatora hatikanzurisi mazvinzwa because upenyu hakuna sitori yemweya wakafa wafa haudzoki chati chatozowedzera kana pasina action pamazuva atiri kutaura ivaya musi wa5 kana pacharatidza kuti akuchinja maitiro epatichamubvunza mubvunzo akuti iye akagara sei mazvinzwa pamusoro imama akaita zuva rese asina akarara asipo akadzoka nezuro manheru akabva angosvika akatorawo zvinhu zvake zvese akanga atenga zvinhu zvake ndoda zvekuwerodha ndoda zvekuita sei akatora zvinhu zvake zvese nezuro nehembe dzake dzese nezuro akabuda. Ini ndakatoti andisunungura sezvaabuda. Mimi garai kana mukuona zvinenge zvatinezi zvakunetsai zvakanyanya mazvinzokazi namba dzangu mukuona vakomana vangu ndinongodzere kufonera mapurisa emondaro edivavo makuru atotofonera dispo kuti pamba pasaitwe noise mazvinzwa indai ngamwe ndakanyarara timunoti munhu here tosangana muswani ndofunga pandapinda muno mangu vachirekesa nyaya zvinodhaka zvinogara zvitaurwa naamai venyika nomukuru wenyika kuti zvinodhaka zviri kukonzeresa saka endai nhasi atitonge nyaya iyi tosangana musi wa5 ende sununguka yagara makasununguka mbuya. Looking for professional home care support for your loved ones? At Shortring Arms Community Care, we provide compassionate care for the elderly, people living with disabilities, and those needing mental health support. Our services include home care, live-in care, hospital assistance, respite care, medication management, and life skills development. We also offer an alcohol and drug rehabilitation facility, helping you live independently with dignity and confidence. Visit us at Falcon Estate, Teen World Harare, or call us or visit our website on the information displayed. Sheltering Arms Community Care, fostering independence, improving lives.